Mera? Zvakaoma. Tanzwa nekumira panapa. Uyo wacho asuda kubuda nei? Amina asikana chinguri chatasongomira kare kare. Ndaneta nekumira. Kachadaro kakuta zvimwe. Kakuta zvimwe? Kuti kudai. Kanozviita kaenda kakaona kubvira kudzara. Sawira. Kutokudza chokwadi. Nyatsokatarisisa aone kanodai. Ane dzungu sataurisa. Ane dzungu. Amen. Indakazvodze kurorwa apa ane mwana wake kwaye murume wacho anoti imvana. Imvana. Usantaurire. Usadaidzire. Sambara. Muna nemwana wake. Mukoro uno nemazara itatu asikana Papa munyika muno hazvidivi. Amene takasvika. Mugeto muno kuswera muna nemwana wake. Asikana. Ameno. Koyo wabereka wacho vari kuti wakaunzirwa chimumusha. Anga ashayi. Apeno pamwe ndezvekumusha kwaisu kwedu hazvitendero kurora munhu ane mwana wake kudhara. Inenge itori mvana chaiyo. Sawira. Apeno. Isu kwedu unotosungwa fanika kweduko. Kwasabhuku street. Usantaurire. Ukatozikana uri utonoripa. Aiwa mvana yagara haite. Amba. Maswera sei? Maswera hedu. Ndiyo kutora mvana ndambokuti apaone mukomana mushinishini mwana ngashi. Chirike chidika asikana. Ko muna nemwana wake anomudii. Amen. Asikana apeno. Sinotomboslaya. Apa ane mwana wake kwaye murume wacho anoti imvana. Usantaurire. Sambara. Muna nemwana wake. Mukoro uno nemazara itatu asikana. Papa munyika muno hazvidivi. Amene takasvika. Mugeto muno kuswera muna nemwana wake. Ameno. Koyo wabereka wacho vari kuti waka Chichikunetsa. Ndikufamba chitaurwa mustreet meso speed. tauro kuti chi. Kutaurwa ndiri kunzi ndakaroora mvana. Which is true. Ndakaroora wewe une mwana wako. Nemwana wako kudhara. Of which inini mustreet meso like everywhere. Vanhu vakufamba vachinditaura. Ukunzwa. Ndiri nyaya dzevakadzi vepamusika. Vakomana mabridge. Everyone is talking about me. Sikapoka nditoro isazoti ndine mwana. It doesn't matter. Hazvina basa izvozvo. It doesn't matter. Izvezvi my parent kona mama vangu havakufarire. And you know that very well. Mama vangu havakude. Hama dzangu hadzikude. That's the reason. Handichaziva kuti ndoita zvipi. I'm caught in between. I love you. Yes, I do love you very much. I love my family. Ndiri pakati. Handichaziva kuti ndoita sei. Ndotedzera ani, ndotedzera upi. Just because ungori nemwana. Huh? What you... Spirit. Damn it. Undo ndite sei? Zvakaoma weduwe. Uye murume uyu kuti chokwadi nhasi akuchikuona uri mvana manje. Uyanda uroho. Uye ndiye munhu anoda kudhaiwa chezvo chaizvo. Akamudzoti anomuda isa zvonoti munhu imvana. Handiri kuona zvinoita varume. Paanenge achikuda, anenge achikunyengera achikuita sei. Aichiro kuti mwana wako ndochengeta. Amai mwana. Asi nhasi akuchitaura kuti mvana.
Zvakaomasikana. Aiwa. Uenda kudzidziswa. Nhasi tikamona daumuromire munhu. Siya zvakadaro. Ini ndotibura manje. Because hafani kunyepera mwana wewanhu. Because kunzi unzi mwana ka anditakamudza kuti ndine mwana. Saka nhasi akumuti yamvana kupa kwaita kuti aiwa nhasi tinotomona. Inini nditoriwo munhu wemukadzi asikana imagine ndiri kunzwaro. Aiwa kana tinotomona nhasi. Zvakaoma sawira. Zvakaoma. Sawira. Uya ndaurohwa. Anyasorohwa chaiko. Zvakaoma spiwe. Saka iwe ndangobvunzawo wabereki wake waizviziva kuti une mwana. Iwe vanozviziva but hawandifarira. Asi vakatombokugamuchira ka? Iwe vandigamuchira zvavo. Saka sei nhasi akukuita rafu? Handichatozivi. Iwa wakanaka unoona mumwe iwe. Zvakaoma ndondivare zvinoita bho wangu. Asi chero zvikaita bho pane nyaya yapo. Pane nyaya? Aiwa nyaya iripo. Zvinosara bheka izvi. Kuti kudaro? Iwe tendai. Ngachikutsvaga tendai. Iwewe chimbomira. Watizo kuti murume wako ari kuita rokukushungurudza. Akakuona uri mvana iwewe ukamuudza kuti une mwana naye. Aiwa nyaya tinaye yakanaka. Aiwa nyaya tinaye yakanaka. Wakadi yako. Munosara muchindishungurudza. Ndinoita basa rekushungurudza mukadzi anditi. Pokamona unomona ani mwana wake. Nhasi wakuchiti mvana. Nhasi chatotoboka nhasi. Mvana pachi. Chanyanya kunetsa pakumvana wake chii. Siyana naye. Hauna kutiudza here iwe kuti zvoni zvari kukushungurudza nenyaya iyoyo. Iwe ukataura ukatanzi vabereki vake hawandide chichi. Asi ndanyatsokubvunza wani paya. Sirana kukubvunza. Avanengwa nerimwe chete. Handiri kuona izvezvi zvakuti hapana rimwe chete titori pakugadzisa. Nhasi doti utiudze tendai. Kana usingamuda anditika timutakure tiende naye. Tinonomuchengeta. Hapana kuudzwa agara datotaura. Aga achitotiudza. Ngaatotiudze zuva ranhasi. Tinoenda naye spiwo. Hapana chinombotinetsa. Spiwo tinonomuchengeta uyu. Tonomuchengeta iye zvese nemwana wake. Mwana anei? Hapana. Ane mhosva yei? Musadaro kanwedu kochiko. Iwe sandiwe rongochitaura kuti hanzi mai vake wandidasi. Sandizvo zvongochitaura. Isi tiri kutirai kugadzirisa nyaya wakuti hanzi usadaro ukuzama kuita sei manje iwe wacho. Shamwari wakanaka wagara wakatonaka kudhara shamwari unowana mumwe shamwari. Saka matouya pana apa kuzondigara dare inini pamba pangu inini. Nyara. Imimi kuto chimbomira. Uyu. Sakamira wani. Mudzimai wangu inini anditi. Wangu. Right? In fact, amusiri mere mimi. Maitaura musuno panzapo. Muchiti inini ndakaita mistake ndakaroora mvana inini. Iwe vaikutaura wanzwa. These you call your friends. Iwe avaito kutaura wanzwa. Vaito ndo vaito tispiwe mvana ina. Mira ndikuudze. Ndati kweni ndikazara nyaya dzenyu. Mama siyana kupindira nyaya dzangu nemurume wangu. Kana natosari newe sisi wangu. Isati mambotaura iwewe. Manje uri kudzingwa. Wakadzvaidzwa sereke. Adotoshamsira pane mwana nechekudzara futi. Isuri kutomubatsira. Ngati yeye kameno. Siyana nazo. Kudzingwa atidi zvinozotinetsa. Saka matokokana iwewe netimu rako mvana twako tumabhishibishi twako kuya kuzondigadza dare pamba pangu inini. Anditi. It's okay. Anti vangu vachiti vadawo kutakura. I'm pretty sure vachiripo panzamino vasati vasvika kure. Tora mabhegi ako. Come on. Uda uende. Tora mabhegi ako uende. Papedza everything. Maka enjoy your life. Mabawa ese makapedza. Kwese uko kunonzi kunanani uko munoenda kunoya na JP uko nana votes. Makapedza everything. Mukanakidzwa. Anditi. Mbairo yevana iyo yakabva yauya. Zvivana zvenyu zvinenge zvichingochema izvezvi chimwana chako iwewe andichide ndakawa andiri baba wake nini ndiri baba wake anogara achindi this that umudze mwana andisi asati babe andidi handisi baba wake professor kungotanga ndatonzi daddy inini kutongotanga ndine mhuri. It's okay. Mama chida kubuda iwewe nefambi dzako idzi anditika bremende wanza budai muende I don't even care inini wanza andinei newe wanza iwewe nekamwana kako itai zvelife yenyu wanza bullshit man.
Ungikwadze chinsiyo re chinsi. Ndamsiya. Ndamsiya. Unzi again, okay? Kunzwana. Unzipa mani. Ndugunzi. No, come on. Go. Zvakamira sei ndagara rasire ndakaita kushimbira andisika kunzi zizi kudai varipo ndikuda kutofara kuti varipo here ndakavhurika Mama. esikana mwanangu iwi Lolo. Awakura manje, omana. tatirega tiri kusapurayize Matogona. kugara wakafona unofanira kutizwa pamba Ndapfupika mamnyika muri mese ndinambupitega. Muse wa mupinde. Nepinda ya. Mariwa. Ndiripo zvangu mwanangu wakadiwa. Tiri mese. Pakadiko kana? Batnani ndiro. Ndikuona kuti imbebhashura. Ngazveri. Haisina mbotaiso kuti mubuya. Aiwa zvekuti ndinongotaura kuti zvitese kumusha kuna mabhetsika kune dzinenge dzakapera moto. Mafamba zvakanaka. Nai mwanangu tafamba zvakanaka tasaone machanya vakasoenda kare. Kuchitoro mukadzi chisasana nezve ukafuma uchirwara akana anopikira mvura unofuma wakafa muno ukaita mazuva matatu kana svondo chairo usina munhu akuona pane mumwe mukadzi akanzi akafapo yakaita svondo makuenda kufa autotipiza asikono raiti zvake ndauya naye ndo eji dzematineja kaya inini handimugone baba wacho avapo handiti baba venye avapo kumboko saka ini handingamukwanise mwana uyu nokuti ndatirege mumbouya mbozogara mese nokuti zvauri wega kudai munombodzoredzana kumusha uku mafudza mombe yega uko moona azive zvaari kunyatsoda chaizvo muupenyu hwake mari iripo yekuti aenderere mberi nechikoro asi hanzvadzi yako haina shongwe imboiratidza kuti upenyu hwako unga sei ichokwadi ese problem zamarito wadaisa ndomputisa handiti ka kune vanhu vanogara usero ande unovaona isaro chibika asi unozviziva kuti ndakagara nchiti pamba akaiswe roja zviziva ma nekuti roja rinoparadza imba richarovera zvipikiri kumadziro ucharoverwa maketeni kumadziro saka ndikubika chi changa chekubika ivo havari nani hande munoona kuti handiti munoona zvavaribata imba zvakanaka alright tachepera kanei kukura ndakanoti mari yacho papa kutomboda maroja nechikora zvo zvangu bhalansa saka unozoita zvokuisa maroja mari kokusero family here murume nemukadzi murume nemukadzi vane vana nyaya dzacho dziri complicated havari pavesero rega ndinoona kuti vanhu vakaita sei I think mukadzi wacho ariko ikoko rega ndimbopesa kutsvakira mumba alright mwanangu makadii nyamai tiripo makadiwa tiripo ndati ndizviintroduce ndini muridzi wepanapa ndini mai vangoni andiudza kuti maka akaisa loja kuno kuseri kunoko saka nangoti rega ndikumhorisei tizivane tizive vanhu vagara pamba saka munoitwa mai vani zviye maitino okay aiwa ndafanira nokuzivai ko chii chiri kuitika padama pako zvaunenge wakazvimboni zvakaoma saka ndiudze chii chiri kuitika mama zvakaoma ndinorohwa nani ndinotukwa naye murume wangu ndinotukwa handina kana zororo pamba panapa ndotukirwa mwana tukwaumvana zvese zvakaoma ko magara mese nguva yakareba sei
Pane nguva yakati rebei. Saka zvese zvazotanga mazuva ano mazuva ekupedzisira anaya kana kuti zvakabvira kudhara? Ndo zvaangangori kugara nekugara. But violence haina kunaka naye mwanangu. Nokuti ukanomumhangarira ine so violence haina kunaka. Anobatwa iye anopinda mujeri kana muchitokisi macho. Saka makambotaurawo nababa Vatanya here kuti vakuenzanisei? Wanombouya uchimudzora-dzorawo. Chitarisawo naye mwanangu. Haisi mhosva yako yekuti uri kurohwa nemurume. Asi murume ukaonawo kurova kusvika zvizvimbe kudai so. Ko hama dzako akambodziudza here? Zvinonetsera hama inini nechida imba yangu ndikatovaudza vanenge vakuzotidzoka. Ko hama dzake ana hanzvadzi ana anatete murume uyu nana baba vake. Mai vacho vanozviziva. Vanozviziva vachiti chiinazvo? Ino vacho vagara va25. Zvakuda kuti ndimbogara pasi nababatanya izvi toona kuti tingaite sei, nekuti zvinoitika tasaone pane mawindo pamba. Kana vanhu vachirwa muchangobatana nezvinhu zvakasiyana-siyana, motema mawindo, moparadza imba, tombogara pasi nemurume wako tonzwa kuti zvingafambiswe sei, tingazvigadzirise sei. Naye mwanangu ingawaonda kusabika kako. Sarai muchidya chikafu iwe uchibikira hanzvadzi yako iwe mugare zvakanaka panapa. Ndada kukanganwa kutaura ava vanhu vako kavari kuputitsana kurovana. Pakashata. Ukamboitonga here nyaya yacho? Ndega ndigadzirisa na. Handiti imbogadzirisai otherwise kati todini? Ndigadzirisa. Mukadzi ari kurohwa. Ari kurohwa kani. Saka isusu rega tiende, ini rega ndiende, uyu ari kusara. Aiwa, ndondoange muputisa, ndondoandoputisa manje. Unopedzera nosakuwadze mwana wangu. Aiwa, ndimukwadzi. Ngomuisa gwara sese. Saka alright, rega tichiende mwana. Okay. Sare zvakanaka. Alright. Muchengetana. Naika? Tuchengetana. Chengetana. Ndinodzoka manje. Handitika. Kuigira imambaira mazuva ano dzakadziriko chaizvo. Alright. Mukadzi wako ero. Iwe unodzingureko. Iwe Unofana wanya. Naimi wonema kutonditulisa kana kuda tiita seiko. Mupina mukati. Mupina timbotaura. Aiwa, hata kuserera pina timbotaura. kupita iwe. Mupina timbotaura. Iwe kunokuyo. Siye ndo natozoti mkomaungano wipa. Unaidora food. Unomuka vauisa neinoidza vanga vachiita. Don't worry. Ndakudzisa mashoka ekuti uyarapa. Ndakudzisa kuti chimukatu. Utotaura kuti timbodzokera timbontaura. Machinzwa. Taurisa shamwa, taurisa, havasi kuzvinzwa. Dedzera zvoti munhu ari uko anozvinzwa, taura. Mukadzi aita sei? Kauda zvefight wabva kwana wrestling ndirimo mukati. Right, my name. Ndataura nemukomana. Handiri. And I don't think achazvita futi saka ende ngumba. All right. Bata mukadzi wako ruoko mende. Next time muti aite sorry inobatika ndokuti anyatsokuona kuti ndoiziva inozoita kuti azobhadhara zvizvi. Naimwari. Ausambata ruoko ndimbotaura mukati umu futi. Pane imwe toka ndichiri nayo mukati mangu. Apa vakunyara mukuzvona. Hapana unovakadza vaka. One munhu anyaso wagona. Changouya ibozataura drama. Ndo zvandokuita izvozvo ukatadza kuti inini. iwe.
man are you anorowa mukadzi kuita zvibhakira nemukadzi wakakwana here mudzoro mako bvisayetiyo kana uri pano vanhu vakuru iwe bvisayetiyo nonsense tavuma tava nemupano he's not man enough kana achiro he's not a man kana achirowa mukadzi pano vanonzwisa hasha mani ndowaputisa foko unobvepiwa dandi mukadzi wako wakasangana naye kupi kunomarondera makadanana fungu yakareba sei usati wamutora kupinza mba nguva yakareba sei almost 2 years 2 years 2 years wakazviziva kuti hana mwana kana ndani mwana ndakazozviziva kuti chii kuti ane mwana saka chaunomuti mvana chii kwaasiri mvana wakamupinzire mumba iwe uchiziva kuti mvana kana iwe waiziva kuti uchazoda kuzomurova kuzomuita sei nekuti mvana kuzomutuka uchimuti mvana yemunhu wakambogarwa mutori wakadi kutsvaka mhandara ndipindurezve wakadi kutsvaka mhandara apa murovere apa ndakazvimba ndarohwa naye akurohwa zvaita sei haana kungosumuka kungoti achibika apa obva ngosvika usiko kurohwa achibhakira akuroverei taurazve inini I believe kuti murume anoisa ruoko rwake pamukadzi haasi murume munhu yeye mukadzi arohwe kana mukadzi ati no its no kushandisa muromo inotoziva kuti vana vadiki ndi vanorwa eni mwana mudiki ukanonga achimuta akakudza kuti kuchida wakachirambira then bo wanzwa mwana akuchema but kwete kuti hanzi vanhu vakuru vari kufunga chaivo kuti hanzi ndarohwa ndazvimba ndokuti ndanchirwa mukadzi anga achizviprotecta saka chii chauchaita iwe to change all that taura ucharamba uchirwa mukadzi here kana kuti uda kuita better man I'm already a better man no you're not a better man kana uchirwa mukadzi mukadzi wachanomboitireko zvotaro no you are less a man kana uchirwa mukadzi sure tingatoti iye she's a man iwe totokuisa kusaiduku because iwe mukadzi ndiye anonzwa hasha fast anongoti bo munhu but iwe ndiwe chokurwa mukadzi but ndanga ndisina kumbodaizwa inini chii chakaitika kuti uzochinja kana wanga usikadaro the thing is mumastreets umu vanhu varamba vachingotaura about me ndakaroora mvana of which at some point ndakasvika pakuzo break down iwe uri kugara nani naiye spirit vari mustreet kugara nawo but vanenge vachitaura unei nazvo kana uri munhu ini chandoziva kana uri munhu unototaurwa either family yako inokutaura shamwa dzako dzinokutaura vanhu vemucommunity vanokutaura asi kana usiri munhu ka hautaurwe trust me hautaurwe kana usiri munhu wese anototaurwa no matter what saka iwe why should you pay your nzeve dzako kuti dziteerere kune vanhu kuti uyo ati nhingi wakaroora mvana uyo pamwana wacho vakutotaurawo wakatororawo futi vakadzi vane vana what should I do then love your wife ida mukadzi wako iwe ukaenda wakanobvisira mukadzi wako mari wamubvisira mari vana vanambobvisira mukadzi wako mari ende ukamuramba mukadzi yendu kudza vacho vari kutaura kuiwa vanhu ndovanoita the first one kumutora mukadzi iyeye are you not happy naye hausi kufara here I am happy saka so what unogona kutsvaga asi mvana wachona futi mukagara musikafare futi muupenyu wachona
Yeah? Be a better man. Handiti? Be a better man. Hatizokuya kuno kuti chinzwa kuti hanzi haruwa mukadzi marwa maita sei. Come on, there's a lot of better things to do in life than kurambukisa maoko ako pamukadzi. Mfana wangu naona kuti since wewe usingadechi mwana mwana wake kare ini nangu andinana pressure nakombo zoti ndiseri kondindega one so ndangodecide ngomutora kuti aite wangu panibata anangu dambudziko ndotanga kutotuma mwana iwe uri muzukurere kana murora ndikumodesha zvebvuta nzakabvisa kana sviga ndakambochinja stanya ngane muningina saka handesha Sukuru. Spio dondo. ko problem yako ndi Mukadzi wangu. mukadzi wako Spio zvande Spio, I'm really sorry. ndoita sene bag I love you very much. Iwe. ndiyaona chiplan ndiya nemaplans Spio, I'm really sorry. Ndoziya ndakatadza. Ndogara chikutadzira. Asi ndongokomprehend dzimweni dzenguva hakusi kuda kwangu kuita kwandichiita. But zvakawanda zvandonzwa mastreets of which Sky unochoose on your masters over me. aiwa I don't mean izvozvo. Sky unorevei kana iwe uchita nizvo wainteerera vanhu vaingotaura taura. Pandoti I'm sorry. Indozwa sei kuti hazvichazoitiki futi. I promise you. Handichambofenda kakura mutima wangu. Handichambofenda kakura Spio. And I mean it. I love you very much. Gogoi. Ndianiko? Tisu. Kuya. Zviri seiko nese? Iri right, Marisei. Ai, siri boys, vari seiko pamba kuno? Pari right. yes kana Spio Zviri sei. ndiri bosho uri sei Ndiri bo. saseiko pampa Pari right. Haseiko dedi? Pari bo. kuti kakutadzire neasikana zvakuti ungasingidzi nemhosva Ina hangu Spiveka, ndauya hangu sorako nezvandakakuita. Nditoriwo nemwana. Zvandakakujaja ndokumbirawo ndiregerere. Zvose zvandaitaura kuti une mwana chisorako. Ichokwadi, murume wako wakazvinzwa. Ndakaita zvinhu zvakashata. Ndokumbirawo ndiregerere, ndiregererewo guys. Musandisiya handitika ndakadaro. Ndakaita zvinhu zvakashatisa. kana ini Spive sori zvako paya ini nditosendaitoonyepa zvangu pai dai zvabinoti chicha chatongondibatawo but ndau yangu sokuti sori henyu asikana munhu wako hatobhorina mhosva ufungako Ndakambokudza ndiwakatanga nenyaya. asikana indabva ndatonyara asikana kusvika pekupinda Asikana, kunozoti kuri vanhu kwakashata. Tisatoo zvinhu zvatiri kuita zvakashata ngatisadaro. ma1 words Ini ndinayo mwana. Asikana ndakatozonyatsoona kuti zvinhu zvatiri kuita haazvisiri. taurako Kureva vanhu kwakashata. asvika matsi Wagona sahwira ina handizvite.